What's up everybody? Magadi tadzoka zvakare nenyaya dzezviprofita izvi. Chiprofita chamuri kuona icho, comment yamuri kuona yapiwa naHuggins 77750 achitaura nyaya yekuti pane chiprofita chakapiwa about in 2018 chiri pamessage inonzi the stone of Zoheleth. This prophecy was given by Apostle Chiwenga. This comment was also responding to the video that I posted earlier on about the complaining that is happening within ZANU-PF. So, I want you to play this prophecy, and Apostle Chiwenga is just saying there is some people that need to be kicked away from a certain person. Is that Nelson Chamisa? Is that the likes of Charlton Wende? Is this like of Oshowenube? Is this like of Tendai Beat? Is this like of all the people that seem to have been left inside Triple C? We know for a fact that Job Scala said is not longer part of Triple C. Nelson Chamisa said no longer part of Triple C. So zvigubhu zvaida kusukwa izvi ndezvipi? Let's just hear the prophecy and you tell me what you think about this prophecy. Do you think it is being fulfilled or something else is going to come? All that in the comment section. I'll see you on the next video. But apana chiri kubuda kuma elections kwatiri kuenda. Ndakaona results acho. Chiri kuitika ndechekuti Mwari ane zvimwe zvigubhu zvaachiri kugeza. Zvaada kuzesera mumwe mikaka yake asati zvachena. Saka kuti mbokuwara ine nzara zvigubhu zvangu zvichiita sei? Zvichisukwa kana zvachena ndichazoita zvandinoita. Saka zvekuwina chaizvo hapana ari kumbowina. Asi kune kuti kuna changopindawo haakasina kuwina kudaro. Nekuti Mwari ari kungozvitenderawo hazvo kuti zviitike. Zvisina kunaka kudaro zvitende sei? Zvichaitika ida hazvisi kuitika nekuti pana akangwara asitereke. Asi kuti pane dzimwe nguva dzisati dzakwana dzakamirirwa kuti dzikwane. Zviri kunzwika? Yes.